tenzi mucha zwando imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Mangwana nakanaka tinokwasai mose muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nemukana watipa zvakare kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwaKristu. Mangwana ano toda kuti tidzidze kubva kubhuku raMatthew chapter 25 verse number 1. Mateo chapter 25 verse number 1. Jesu achirarama pano panyika aidzidzisa vanhu ainzi maparables. Kanga achidzidzisa vanhu ainzi maparables. Vanodzidza vanoti a parable is an earthly story which contains a heavenly meaning. Asi Jesu pana Matthew chapter 25 akanga achitaura nevadzidzi vake, nekuti vadzidzi vaJesu vakanga vamubvunza mubvunzo pana Matthew chapter 24 verse number 3 vachiti, tiudzewo kuti kawiro kenyu kachava kapi nechiratidzo chekuuya kwenyu chichazova chipi. Saka Jesu ndobva atanga kutaurira vanhu okudzidza navo ainzi literal signs of the second coming. Jesu akatanga kuvaudza zvaizoitika kana apedyo nekuuya. Anotanga kuvaudza pana Matthew chapter 24 kuti rudo rwevazhinji ruchatonhora. Anotanga kuvaudza pana Matthew chapter 24 kuti vazhinji vacharasha mwoyo nekutenda. Anotanga kuvaudza pana Mateo chapter 24 kuti vazhinji vanocharasha kutenda. Vazhinji kuchava nezvirwere zvisingarapiki. Jesu achitaura zvichaura nyika kana apedyo nekuuya. Saka paanoita cross over kuna Matthew chapter 25 anenge achitaurirana kaitikiro nemaevents achaitika kana Jesu apedyo nekuuya. Saka tichaverenga Matthew chapter 25 verse number 1. Zvino ushe hwekudenga hunofananidzwa navasikana vane 10 vakatora mwenje yavo kuti vanochingamidza chikomba. Bhaibheri kana richitaura nemhaka yevasikana rinenge richirifeya kuchurch, nekuti Ephesians chapter 6 inoti imi vakadzi dai varume venyu chaivo saKristu zvaakada kereke. Saka anomiririrwa nemukadzi mukati mebhaibheri ichurch. And saka bhaibheri rati zvino ushe hwekudenga hunofananidzwa nevasikana vane 10 vakatora mwenje yavo kuti vanochingamidza chikomba. Mukati mebhaibheri makaverenga bhuku ramapisarema 105 rinotaura kuburitsa pachena richiti thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Saka anomirirwa nemwenje mukati mebhaibheri, mwenje unomirira shoko raMwari. Saka verse number 1 inogona kuti ushe hwekudenga hunofananidzwa nechechi yakatora shoko raMwari
kuti inochingamidza chikomba. Ari kunzi chikomba nevhesi mukaverenga vakazarwa chapter 22 and chapter 21 inoti zvino ndakaona Jerusarema idzva rakagadzirwa semwenga anomiririra chikomba chinomirira Kristu kana chinomirira murume wechechi which is Christ. Saka parable yachapter 25 haina kunyorerwa vanhu vasinganamati asi yakanyorerwa vanhu vanonamata because iri kutaura zvechechi yakamirira Jesu, yakamirira Jesu yakabata mwenje kana kuti yakamirira Jesu yakabata shoko. Saka shoko denga unofananidzwa navasikana vane gumi vakatora shoko kuti vanochingamidza chikomba. Verse number 2 inoti vashanu vavo vakanga vakangwara, vakanga vari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera. Patakadzidza kuchikoro takadzidziswa pachena kuti haugone kupa conclusion usina kupa board. Zvazvinoreva ndezvekuti haugone kuconcluda nyaya kana usina kutanga watiudza zvaitika. But vhesi riri kuita exactly the opposite. Riri kutanga ratiudza kuti vashanu vacho vakanga vari mapenzi. Risina kutiudza kuti why vakanga vari mapenzi. Nekuti why vashanu vakanga vasiva, why vashanu vakanga vari mapenzi rinoti nekuti izvo nokuti mapenzi akatora mwenje akasatora mafuta. Mukaverenga book mukati mebhaibheri mafuta anomiririra mweya mutsvene waMwari. Mafuta anomiririra mweya mutsvene waMwari. Mukaverenga Habakkuk chapter 6 inobudisa pachena kuti it is not by mighty or by power but by my spirit says the Lord. Obudisa pachena kuti mafuta mukati mebhaibheri anomirira mweya mutsvene waMwari. Verse number 4 asi vakachenjera vakatora mafuta mumudziyo mavo nemwenje yavo. Zvino chikomba chakati chinonoka vakakotsira vose vakarara. The difference between the 5 foolish virgins and the difference between the 5 wise virgins is everything they have except the oil. Pane vane mafuta paita vasina mafuta. Bhaibheri rati izvo mapenzi akatora mafuta, akatora mwenje asi haana kutora mafuta. Zvino chikomba chakati chinonoka vose vakakotsira vakarara. Mukaverenga nechirungu rinoti when the bridegroom delayed they all slumbered and slept. Mukaverenga account Exodus chapter 32 Moses akakwira mugomo ndokubva aita 40 days arimo. Bhaibheri rinoti Aaron akaudzwa nevanhu kuti ngatiitire vamwe vaMwari vangatitungamirira nekuti Moses anonoka kudzika mugomo. Saka according to vana vaIsraeri vaiti izvo Moses anonoka kutiitira anonoka kudzika mugomo saka tiitire vamwe vaMwari. Mukaverenga account ya1 Samuel chapter 13 pane murume aripo anonzi Sauro. Bhaibheri rinoti Sauro akanga ashedza muprofita waMwari ainzi Samuel kuti auya kuzopirisa chipiriso chaMwari hondo isati yatanga. Bhaibheri rinoti Sauro akaita sekunge Samuel anonoka kana kuti Samuel paakanonoka Sauro akaenda akanopirisa ega pachipiriso. Bhaibheri rinoti akati achingopedza ndokubva Samuel asvika akamutuka akati ko chii chawaita sebenzi. Mumwe muimbi achimba anoti tenzi kozuva rinhi matononoka tenzi vamwe vadzokera. Kuputisa pachena kuti when Christ seemed to delay people compromise. Maizere chichamwari kuti Jesu paanoita sekunge hakunonoka vanhu vazhinji vanodzokera kumashure. Vanhu vazhinji vanoti nekuti takaudzwa kare tichizvarwa 89 years ago kuti Jesu achauya, now it's 89 years later Jesu aita sekunge hakunonoka and yet they compromise. Vanhu vazhinji vanoti takaudzwa kare, vakapadziwa kare kuti Jesu anouya, and when Christ seems to delay people compromise. It is in patience and in tarrying time that God sees his very own. Saka Bhaibheri rinoti paripo vakati vachinonoka vese vakakotsira vakarara. Asi problem yakanga isiri pakurara kwavo, asi problem yakanga iri pacondition yevanhu vakarara. Nekuti makaverenga Matthew chapter 25 paverse number 6 inoti izvo pakati pousiku vakanzwa mheremhere chikomba chouya chikati budai mumuchingamidzei. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera tipewo mafuta, tipewo amwe mafuta enyu nekuti edu haachatiringane mwenje yedu yodzima. Asi zvimwe asi vakati kwete, haana kuti haazotikwanire, zvimwe haangatiringane.
endai kune vanotengesa muvatengere. Bhaibheri rinotizvo pakauya Chikomba asina kunetsa vanhu kuti wai vakarara. Bhaibheri rati chisati chauya pakaitwa inonzi the tarrying time, pakaitwa kushedzera vakadzi vakanzwa mheremhere vachiti budai munochichingamidza kuisa nokubudisa pachena kuti Chikomba chakatanga chaipa signal yekuti taakuya. Bhaibheri roti vanhu vakasumuka vakaita trim their lamps vakagadzira mwenje yavo, which was not a problem. But Bhaibheri rinotizvo vamwe vacho ndo pavakaona kuti mwenje yavo yodzima ndobva vakumbira mafuta vakati tipewo mafuta edu haachatiringani, edu mafuta haachatikwaniri. Bhaibheri rinoti vakachenjera ndobva vanyima vasina kuchenjera mafuta vakati hatigone kukupai nemhaka yokuti maybe edu haazotiringani. Kuisa pachena iwa ichechi yaMwari. Sleeping one is not a problem, but the condition of one who is sleeping. Nemhaka yokuti vakarara vasina mafuta vakamuka vasina mafuta, vakararawo vaine mafuta vakamuka vaine mafuta. Kubudisa pachena kuti Jesu paanouya kechipiri odzoka kuzotora vanhu vakaita kuda kwake oenda navo ezulwini kumusha. People are saved by the character that they obtained vachiri vapenyu. Jesu anomutsa vanhu kuvakafa. Vanhu vakararama vaina Jesu ndobva vafa naJesu kuti Jesu aite simba zvakare Jesu azogona kuvamutsa. Saka Bhaibheri rinoti vakarara vaine mafuta vakamuka vaine mafuta, asi vakarara vasina mafuta vakamuka vasina mafuta. Zvadaro Jesu ndobva vaya vaenda kunotenga. Bhaibheri rinoti asi verse number 8 mapenzi akati kuna vakachenjera tipewo mafuta enyu nokuti quest edu haazotikwanire, mwenje yedu yodzima. Asi vakachenjera vakawanyima vakati endai kune vanotenga muvatengere. Vakati vachienda kunotenga Chikomba ndokubva chasvika chikavhara suo chakapinda nevakanga vakazvigadzira mumutambo wokuwana. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, Jesu kana achiuya kuzotitora kuenda kumusha, we are not saved by our past faith, but we are saved by our current faith. Kana Jesu achazotitora hatiponeswi nezvatakamboita kare, but tinoponeswa nezvatiri kuita nhasi. Kana Jesu achazotitora kuenda kumusha, we are not saved by what we have done in the past, but we are saved by what we are doing now. We are saved by our current faith. We are not saved by our past faith. Bhaibheri rinobusa pachena kuti varipo chakapinda nevakanga vakazvigadzira musuo okavharwa. Probation was set. Vaya vakauya vakauya vachinoka vakati tipeiwo mukana toda kupinda. Chikomba chikati handina kumbobvira ndakakuzivai. Regai ndikuudzei masikati anu, Jesu apedyo nekuuya. The 10 virgins did not represent the two classes of people that are in the church. The 10 virgins represent the two classes of people that are in the church. The 5 ones vanomirira vanhu vanotenda muna Jesu asi vasina zvavanoratidza nazvo kuti vanotenda muna Jesu. Their character is not fit here on earth. It's also not fit there in heaven. The others varipo vanotenda vaJesu asi vasingagone kumuraramira. And the others vanhu vanotenda vane simba raKristu kuburikidza nemweya mutsvene, vanhu vanorarama, vanhu vanostada nevanhu vanoraramira Kristu panguva yavainayo kuti vagone kuponeswa. Bhaibheri robudisa pachena kuti zvadaro Jesu ari kuuya kuzosiyanisa, ari kuuya kuzotora vakaita kuda kwake kuti vaende kumusha. Masikati ano regai ndida kunamata nesu panguva dzino dzamangwanani. Nanoti Mwari wokudenga zvinogona kudaro ndichiita fall under one of the 5 foolish virgins, but masiku mangwanani ano tibatsirewo Mwari kukuraramirai tigonewo kuita sevirgin rakangwara, that when God has done everything for me, pandava kunochingamidza Chikomba at the right place and at the right time, help me to have all the requirements that are needed by Christ for me to be saved. Tibatsirewo Mwari kuita zvose zvinodiwa kuti ndigone kuponeseka. Tiri kwatiri kumabasa, tiri kwatiri kudzimba, tiri kwatiri ikoko, toda tinamate panguva dzino. Ngatinamatei kuna Tenzi wokudenga
Tinokutendai nemhaka resimba ramuinaro rinobvisa zvivi zvenyika. Patanamata mangwanani ano tatenderana nepfungwa yokuti pamwe pacho tinoita fall under the category of the five foolish versions. Tipewo simba rekumira isu tigova vanhu venyu mugomira nesu, nekuti isu tiri vanhu basa remaoko enyu. Pazvose zvatinoita mukati meupenyu tibatsirewo kurarama, kwete kurarama koga, asi mugotipawo simba rekumira semusambangwena tisingagovunitswi. Uyu munamato wedu tanamata kuna Jesu wakafa pamuchinjikwa, Jesu une simba rekupindura munamato, Jesu unogona kuporesa vanorwara, Jesu unogona kutiitira zvose zvatoda muupenyu. Tanamata zvose tichitenda kuna Jesu uyu nezita raJesu. Amen. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika kwawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rawira, nomuka ndaponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya. Nyeredzi yakupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazvo. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara usu wa Jesu, nomupa rukudzo narini. Zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, ndomupa rukudzo narini. Zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here.